Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma yangu nyaya yakamira sekudai so: ndiri mudzimai ane makore 32 years ekuberekwa. Ndinogarawo munzvimbo yeGweru nevana vangu vaviri. Ndainge ndiine vana vangu 6 asi vamwe vakapera kufa kusanganisira nemurume wangu. Ndakatangawo ndichagara kwedu kumberengwa uko kwandainge ndichigara nagogo namai vababa vangu, avo vainge vachembera zvavo vakazoshaya gore rapera iro. Rimwe gore ndisati ndaroorwa zvangu ndainge ndava kuziva zvandinoita. Gogo vangu vakati ndichibuda nemadota padhoo kuti ndinge ndichivesa moto, vakabva vatora madota nechigunwe chavo ndokubva vazondiisa chigunwe chavo icho chainge chizere nemadota pahuma. Ndakabva ndabvunza kuti ko wai nhai gogo madaro, wai mandizodza madota pahuma pangu? Ivo gogo vakabva vazoti kwandiri, ndinoda kuti unge uchikura wakangwara uye uzopfimbwa nevakomana zvakanyanya. Izvi zviri zvinhu zvakandishamisa. Sezvisineiwo mazuva iwayo ndipo pandakatanga kuzopfimbwa nevakomana vakati wandei. Nerimwe zuva zvekare vakabva vauya huri usiku tainge takarara ndokutanga kunditandadza kusvika ndazovata. Ndakati ndakavata ndakarara kudaro ndipo pandakatanga kuita sekunge ndainge ndichirota. Ndainge ndichitorota titori kumakuva, tichivhura makuva evanhu, tichitora nyama tichidya. Pandakapepuka kwainge kwaedza, zvinova zvandaisaita mazuva ose. Ndakabva ndawana gogo vangu vakagara parutivi rwangu. Pandakavhura maziso vakabva vatanga kundinyemwerera ndokubva vati, uya pano chizukuru changu. Vakataura ivo kuti ndainge ndatambirwa, vakati watambirwa muzukuru? Ini ndakabva ndashaya kuti zvainge zvichireva kuti kudii. Ipo pavakanditi watambirwa muzukuru wangu, zvakanaka. Sezvisinei mazuva ose ndainge ndava kungorota ndiri kumakuva ndichidya nyama. Kusvika rimwe zuva gogo vangu vakandiudza kuti muzukuru wangu, zvose zvaunorota ndizvo zvinenge zvichitoitika in real life. Izvo hazvina kuzondishamisa nekuti ndainge ndatojaira uye ndainge ndava kutonakirwa nazvo uye ndaitoziva mabasa agogo vangu. Gogo vakabva vatanga kundidzidzisa zvese zvinoitwa pakunoroya, zvese nekushandisa karutsero kaya. Apa gogo vangu vaiva nebere ravo iro raigara mudura nekatsi yavo iyo yaingogarotenderera pamba. Katsi iyi vakamboirova ikafa, asi ndakashamisika pavakaibata yakabva yamuka mushure mekunge vairova ikabva yafa. Takatanga kuenda kunoroya nagogo vangu ava tichinosangana neshamwari dzavo vavainge vachifambidzana navo. Panguva yacho paitoitwa zvemajana ekuti kana kukanzi jana riri kwangu ndaitoudzwa kuti kusvika musi wakati unofanira kunge watotiunzira nyama iwe, kureva kuti unenge uchifanira kutouraya munhu. No negotiations. Ndakasvika pakukura ndikaroorwawo zvakanaka, asi kuroya handina kumira. Kunyange vamwene vangu vaitovawo chikara chaicho. Sezvisineiwo ndakabva ndabara vana vangu. Pakutanga ndakabara vana vangu 3, 2 girls and 1 boy. Pandakazoita nhumbu yepiri ndipo pandakazobara matwins all boys. Vana vangu vakazoti vakura zvakanaka kusvika vatoendawo kuchikoro. Ndipo pandakazonzi jana zvekare rainge rava kwangu rekuti ndinge ndichiuraya munhu. Apo ndipo pandakazoshayawo zano ndokubva ndafunga kuti ndinge ndichitora mwana wangu pane vandainge ndiinavo. Ndipo pandakatora mumwe wemwanakomana wangu ndokuuraya. Takabva tazodya nyama yake. Inini ndainge ndava kungoziva kuti kana rangu jana richinge rasvika ndinotongotora pavana vangu kusvika ndazosara nevana vangu vaviri avo vandiinavo. Ndakabva ndasvika pakuzoroya murume wangu uyo wandakaita wekurwarisa kwezuva rimwe, ndipo paakabva atofa.
ndakabva ndasara ndiri shirikadzi nevana vangu vaviri. Gogo ndivo vakazoita zvekurwara mushure mekunge vanetsana nevanhu. Vakati vanetsana nevanhu ndokubva vazorwarisiwa vakafa, nyama yavo tikabva tazoigovana. Asi gogo vasati vafa vakasiya vanditi ndizotarisa mubhaketi umo mainge muine nyama yechimukuyu, maiva muine kamwe katende kaiva netumushonga twavakati kana pachinge parwara munhu kana ndichida kuti ange achizofa ndaizoshandisa mushonga uya. Zvisineiwo musi wafa gogo vangu vakaburitsa zvinhu zvavo zvose vakazviunganidza ndokutanga kundirayirira mashandisirwo azvo. Vakabva vandisunga bhande iro ravakati ndinoriisa nenguva dziri kure, izvo zvinova zvandaiita pawiki rega rega. Ndaitora bhande riya ndobva ndarisunga muchiuno mangu umu kuti shwe, zvekuti kutaura kuno zvese zvaishandiswa nagogo vangu ndini ndinazvo. Ininiwo ndinofanira kuzosiyirawo mwana wangu. Iko zvino ndasara nevana vaviri, saka ndava kuti nhumbu yega yega yabata ndinobva ndairega kusvika yakura pekuti mwana uyu anenge ava kudyika. Ndobva ndaibvisa ndodya hangu nyama nevamwe vangu. Ndava nenhumbu 11 dzandabvisa ndichidya nyama. Kutaura chokwadi zvinhu izvi handichazvida nekuti ndiri kuona kuti kana ndikasiyira vana vangu vanozotambura, nekuti haisi nyore kumuka usiku hwoga hwoga uchinoroya apa. Hama ndapedza nevamwe vandisingatozivi, ndapedza ndichidya nyama, nekuti pamwe pacho ndinotouraya chero risiri jana rangu ndotodya nevamwe vangu. So aya ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Please ndibatsireiwo ndikwanise kunge ndichirasa zvinhu izvi kana kuzvipisa, nekuti handichazvida kani ini. Ndinoda vana vangu kuti vange vachizorarama upenyu hwakanaka. Kana vachizozvitsvakira vange vachizozvitsvakira vega. Ndatenda hangu. Hey, pakaipa vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, mamwe mamessages andoreceiva anotyisa sei apa unenge uchikwenya for a long distance. Hey, pakaipa but ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. So scary. Apa paunenge uri wakapaka panenge pane rimwe zirima rekuti uchibva mukuverenga message yacho unenge waungodongorera uchiti maybe ndichazongoona haiti akamira padhuze nemotikari. But ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndakasvika pakuurayirawo vamwe amai avo vatainge tichigara navo pasemu imba. Amai ava vaiva nekamwe kakungondibhohwa, so kamwe kakungondishongoresa kekuti ivo vaizviudza kuti ndivo vane yese. Vaya vekuti munhu anenge achizviudza kuti ndini ndakatanga kugara pano saka inini ndini ndinokontrola kunyange landlord. Vaizvinzwa kani mukoma uye vaikontrola chose chavanenge vataura ndicho chaizogumisidzira changonzi nalandlord chinge chichiitwa. Ende vakazotopasisa mutemo wekuti pamba apa waiti kana uchipinda waifanira kuva nepassport yaiva nemadays. Apa tainge tava kungorarama tiri papressure nekuda kwavo amai ava. Munongoziva ka vanhu vemaZEP mazuva aya pavainge vachiri nemakore akati wandei pamaZEP avo vaitombosvika pakutotaura kutoti munhu wose asina permit anobva kuZimbabwe anofanira kuti ange achidhipotewa, vachitofumura dhende rose rekuti kubhodha uko madays anopota
achienda achinoita zvekutengerwa. Ivo amai ava mukoma vaitova nenguva dzekutoti maiti paya makagara vobva vatoti ndikuda kutombopinda zvangu mune rimwe group nditomboudza vanhu kuti vanhu vekuzimu vanoita zvekutenga madays kubhodha. Taitomboita madebates navo tobva tati munomboziva here kuti one day munokwanisa kuzotozvikanganisirawo muchiti imimi muri kuda kulimita maforena. Ivo vaibva vati kana vanhu vasina mapepa vakadzingwa munomu, isusu tine mapepa kana tikasara tiri toga, at least crime inenge yava shoma, tinokwanisa kuzowanawo mikana nekuti tanyanyisa kuwanda. Vaitaura mamwe mastatements airwadza zvekuti I'm sure kuti vaitombopindwa nepfungwa dzekuti vange vachitikwenyera mapurisa, because there were many times dzekuti waingokaruka pamba patongosvika chivheni, and chivheni ichi mukoma chaitongosvika zvezvo zvekutongoda tiguma mari tobva tatongonzi ma200 tiine madays edu mukoma taitobhadhariswa ma200 tobva tanzi hazvitendedzwi kuti ungoramba uchingodzokera kubhodha uchingonoti madays muri kumawana sei madays awa. Tairohwa bhegi ende ivo vaibva vatanga kuseka vobva vati imi kwamunodi kuenda kunana Mozambique uko kunodiwa mazimu kana kunana Namibia oro Angola. South Africa yapera iyi, yava kuda vanhu vane mapepa avo vanokwanisa kuzvimiririra vachizvirepresenta. Apa netumabhengi twavo waiti kana ukakumbirawo kuitirwawo e-wallet nemurungu waibva waudzwa mamwe mabank charges ekuti wega waingozongozvinzwira tsitsi kuti kunzi uri munhu asina mapepa munyika yevatorwa unenge uri pama1. Saka mai ava pane pamwe pavakazondikwereta 800 yangu ndokubva ndavakweretesa mari iya 800. Takazotanga kunetsana vachinditi mari yenyu ndichakupai. Saka pane umwe musi pandainge ndichida kushandisa mari iyi zveemergency, madays angu ainge ava kuda kunopera. Apa kumba ndainge ndaudzwa kuti kwainge kuine urwere hwainge huriko. Ndakabva ndati munoona madha, mari iya yarova vasikana yagarisa, ndinokumbirawo kuti munge muchingondipa mari iya. Tararai muone kuti ndinofanira kudzokera kubhodha zvaizvezvi, but ndikufanira kuti ndinge ndichipfuurira, then ndobva ndambosvika kumba because mwana wangu ari kurwara kumba uko vasikana, please ndipeiwo mari iyi. Vakabva vangopinda mumba mavo, ndikati zvimwe kuda munhu aenda kunotora mari. Vakangoramba vagere mumba mavo. Pandakazonoka mukoma ndakashurwa, munhu akasemuka achibva pamubhedha pake achipopota. Ndakatukwa kane mukoma nashi zvekuti ndega ndakaona kuti munhu uyu she was just against me. Akabva ati kana muchida fonerai mapurisa, endai kukoti zvikati we will meet in court. Plus izvi zvekukweretesa vanhu mari hazvibvumidzwe. Bhengi ndo rega rinongotendedzwa kukweretesa munhu mari. Munofungidzira kuti ndingakurobhai nemanzwisiro amunoita tsitsi kudai munhu asina kana mapepa, an illegal foreigner? Sure, ndingarobhawo an illegal foreigner. Inini ndingazotozvikanganisira pemiti yangu. Ndichakutsvakirai mhani kamari kenyu. Why muchida kungokoza drama, unnecessary drama nepasingadi drama? Nyaya yacho yakabva yangopindirwawo nemurume wacho, because vaitova tag team ivo nemurume wavo. Murume uyu ndokubva atanga kupopota paya achiti imimi mother, imimi why is it muchiita sekunge mukadzi wangu ari kuda kukurobhai, but she's going to give you your money. The following day ndo pavakabva vamuka makuseni vakabva vandifonera. Makuseni vakabva vamuka ndokubva vandinokera, vakabva vati ndava kumboenda zvangu kuATM, ndava kuno withdraw mari yenyu. Hameno imi munoshandisa zvimaakaunti izvi zvisina maATM. Ndokubva vabuda paya, ndakangosara zvangu ndichingoseka. Ndokubva vadzoka vakabva vandipa mari, ende mari iyi mukoma vakangouya ndokubva vaiisa padoo pangu. Vakabva vati mari yenyu iyi mari yenyu. By the time yandakazobuda mumba ndokubva ndatoona mari iya ya800 yainge yakaiswa padoo pastoop. Ndikangozvitorera mari yangu, ndakarwadziwa mukoma, ndikatombobuditsa misodzi, but ndakabva ndati munhu uyu ndikuda kumugadzirisa. At that time mukoma pandakati ndikuda kumugadzirisa, handina kuziva kuti zvichazosvikawo mukuno kumuuraya.
godo racho rakazongoramba rongondi affecta bitterness iya. Ndakabva ndati panapa handichatombomiriri kusvika madays angu papassport apera, because kwainge kwasara about 4 days. Ndokubva ndataura nemurungu, ndini uyo, ndikabva ndarongedza, ndikabva ndauya kuZim. My main purpose was kungomugadzirisa mukadzi uyu, nothing else. And ndakazviudza kuti kunyange ndikasangana nemunhu anozviti iye muroyi, ndiye wandainge ndichitotsvaka panguva yacho iyoyo. Bo paya mukoma ndakabva ndasangana nemunhu ainge ari willing, and munhu uyu akabva ati it was very good kuti ndainge ndiine mari iyo yandainge ndapiwa nemukadzi uyu wandainge ndakavengana naye, but mari iyi yakatanga yagadzirwa ndokubva yasukwa mumvuri wangu. Mumvuri wake mukadzi uyu wakabva wazodzoswa ndokubva wazoiswa pamari iyi. Ini nemukoma ndakangopiwa tsono, saka sekuru ava ivo vainge vaine mucheka weblack wainge uri kumadziro muimba iyo yavainge vachiitira matare avo. Vakabva vanditi ndinge ndichienda kunobaya mucheka uya netsono iyo yavainge vandipa. Ndakabva ndatora 100 rand sezvavainge vandiudza kuti ndinge ndichiita. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanobaya 100 rand iya zvikare ndichinobaya nemucheka uya. Mukoma mucheka uyu wakabva watanga kuragidza vision sekunge TV. Ndokubva ndaona mukadzi uya ainge avete nemurume wake, and akabva atanga kungokomplaina achiti bayo, ndarohwa nebayo kani dia, ndarohwa nebayo baby. Ndokubva vatanga kusikana paya, murume achisika mudzimai wake kuti bayo riya ringe richipera. Ndokubva vatora mafuta vakatora munyu vagokwiza, but akangoramba achingochema achiti ndakarohwa nebayo. And bayo raainge achinzwa iye aiti ainzwa sekunge ainge akaita kunzi mba kubatwa kumusana uko. Bayo iri mukoma rakamutambudza about 30 minutes kusvika munhu ava kutadza kana kufema. Sekuru vaya vakabva vanditi ko hauchingomupedzisa here, because hapasisina upenyu apa. Saka pavakati hauchingomupedzisa here, bitterness iya yamukoma yemadhimoni iya ndiyo yakabva yandibata. I felt as if pane chimwe chinhu chakabudamo mumucheka imomo chainge chiri black mukoma, ndokubva chanopinda muhana mangu zvokuti ndakanzwa hana yangu ichioma kuita kunge dombo, ndichibatwa nerimwe godo zvekare nebitterness. Ndokubva ndatanga kubaya mukoma ndichiridza mhere. Ndakabaya mucheka wose uya kuzonosvika sekuru vachiti zvakwana muzukuru, zvakwana zvako zvaita. Ndokubva ndazobva paya pamba pasekuru vaya ndikabva ndazodzokera kwedu. Ndakazonzi nasekuru ava ndinge ndichigara kwemwedzi wose ndiri muno muZim. Mukadzi uyu akatambudzika nemabayo. Inini ndakati ndava mubhazi ndava kudzoka kuJoni, ndopa ndakabva ndazotexterwa neumwe muvakidzani wandainge ndichigara naye pamba ipapo, akanditi kunoku wena hazvina kumira zvakanaka. Ndikati kochii? Ndokubva ati my name hidden. Vabva mukutakurwa neambulance izvozvi vaendeswa kuchipatara, but chimiro chataona zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vainge vava kusatotaura panguva iyoyo pavakauya kuzotorwa neambulance. Ndichisvikawo kuJoni mukoma ndopatakabva tazonzwawo shoko rerufu. Munhu ndokubva azosengwa akaendeswa kuZim. Ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa hanzi mai ava vaizviidza ivo ndivo nekuda kwekuti vaiva nemapepa, vaiva nepermit yemunomo. Saka vaiti vanhu vasina mapemit vanofanira kudzorerwa kuZim nekuti vanotinetsa isusu tine mapemits. Vanoita kuti tinge tichizova overcrowded. Kana wakamboshainirwawo nemunhu ane mapepa ake, please tell me your own story. Pakaipa.